akazwa nekurohwa mambo akatanga kunditema ndama yake akanditema nibadza andakana kuvadzorera asi vaitoziva kuti nemuona unoita sei tinofambirana tichitokumbidzana tichitowirirana handiti tagara mukadzi wake ndobva auya dai kuri kuti mukadzi wake ega akauya kundirwisa ndaizvinzwisisa nekuti munhu anorwira murume wani asi hama dzake dzinge dzaita basa rekundirowa mashure mange vaitozviziva kuti ndaifambirana nehama uno muzero makafambidzana kuogore nenhiri namachirini gore rini chii chako chimona muzukuru Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Pamusoro changamira ndauya unoda kunzwisisa nyaya yangu yakatungwa mudare muno handina kuti ndauya yakatungwa zvarini akarwa default judgment yapedza nguva akarwa default judgment amai vakwira dare ndizvozvo vatamurwa default judgment vatatumira chiketura vachamubatira chimututu now ari kuchallenja judgment kuti ndinokumbira ndinzwisiswo nyaya itangiswe pato topane nyaya andizvozvo saka nyaya inotangiswa pato vakakwira dare uchiti chii musika pamusoro pekutanga ndindakakwira dare kuti andibhadhara kugara kwaakaita neni maigara sani nani semukadzi nemurume gore ne2 months pamusoro inini ndine musha wangu toga kushava uyu ano musha wake ane mhuri yake ndimukadzi wake ini ndaitofamba kubva kushava ndichiuya kumusha ndogona ndokwandinoshanda mukufambidzana kwedu ndofunga pakatanga kuita mhirizhonga yekutanga pakava nokurwisana kwaiye naamai vangu vachiti iwe ndikunzwa kufambidzana nemwana wako handina kurega kufamba naye ndaramba ndifamba naye tiri mukuwirirana akati indamuda kuenda kumapurisa ndati aiwa unoenda sei kumapurisa usaende kumapurisa bhozi iye mangwana uchaurora uchazitaisana sei shuwa akanzwisisa mhirizhonga yechi2 yakava yekutekwa nomukadzi wangu kusvika tabatwa mumba ndiri mukati mekutaurira nemadzimai yangu nokuti ongo akagumbuka wakazara ndiri mukati mekutaurira nawo uya haanaita 2 days akabva uya kumba achiti ndiri pamwiri pangu ndopandakashandisa munhu ako nditi ndiri pamwiri apa ndiri panguva yakaoma po nditi inini ndiri pabishi rokutaura nemadzimai yangu kuyapodza munhu munome ane right yekuzvikwa ationeke kupikisa achitaura nokuti ndopatinobatsira ipapo ane right yokuti ashamisike nokuti akanditi ndine pamwiri pamwe takagara mumba akutaura kuti pamwe ngati pamwe paunozotaura nhasi nekuti paitika bongo zvakadairo aya kana zvakadaro ngatimire takaita sei takadaro
hapana kuita nguva refu ndakabva ndaudza auya kunokupa mama. Alright. Auya kunokupa mama. Akazi akanga ari musura yekudai. Unoita ndani? Ndakaire. Munhu akodya chimwana pakaviri. Wanga usingazvinzwe here kuti uri kudiwa kuno kudai? Samunhu rakauya. Pagodina. Ipapo ndokukumbira. Aiwa, ndapana kuudza wakati ndati inini. Munoda redine. Rinoti munhu 1 dzokera. Number 2 dzokera. Number 3 dzokera. Number 3 apa. Vanongoti chachidhina apa. Chatopera. Bhodzi wakashora dare, hauna kuya kudare. Waona nhasi kuti ndabatirwa zvinhu. Ndobva uchiwa kuti ndiende kuti wadzimba. Ndizvozvo. Saka mukati wamuzi. Uno muzero. Endo muzi. Makafambidzana kuogore neni. Tataka muna machi. Na machi rini? Gore rino. Gore rini? Chii chako? Kana chimwana muzukuru. Mukamona chichi? Ndasekuru. Pakudii? Ngondo yacho handinazoiziva kuti yakamira sei. Ini ndongonzwa kuti ndasekuru asi usekuru wacho handinazoziva kuti wakamira mamiriro acho. Inini handinatsozivawo. Ndinoindira. Right. Yechimina yatinoda kutsvaga kai inotindedza. Une mimba here musikana? Ndiye ndine nhumbu ndakatoita miscarriage nekurwiswa nemukadzi wake nemukoma wake. Idzodzo istatement hatizide. Kadi racho ritori. Aiwa, kasiyana. Munongatonge nyaya inobatika. Kwewewe muri pakati pokurwisana. Sei wakazondowedzera moto? Kuwedzera moto? Kuti ndine nhumbu. Aiwa mama. Wakati kumira. Nhumbu ndanga nditori naye zvekuti oditori naye kusina kuramba zvake uyu. Ndati inini nhumbu wanga unayo. Kasi kumba kubvira moto kuri 2 days makamunetsana. Kwese wakazoti timing yako wazokuti 2 days ukaenda. Hapana mubeta 2 days. Waita chii? Wakaita 1 week. Mwedzi. Hanzvadzi yangu ndeyakatoya mashure menge mekurohwa ndendanzwa nekurohwa mamba akatanga kunditema ndama yake akanditema nibadza handakana kuvadzorera asi vaitoziva kuti nemwana unoita sei tinofambirana tichitokumbidzana tichitowirirana handiti tagara mukadzi wake ndobva auye da kuri kuti mukadzi wake ega akauya kundirwisa ndaizvinzwisisa nekuti munhu anorira murume wani asi hama dzake dzinge dzaita basa rekundirohwa mashure menge vaitozviziva kuti ndaifambirana nehama dzavo saka ndakaona kuti ndipotere kwasabu wakaramba mutanga pamakanzi chii tingatenderere ava vanhu vakagara vese kugore judgment yedu yaiti kuti mwana wakazinda kuchiketura judgment yaiti judgment inoramba iri mombe 1 sezvangairi handizvozvo inoramba yakadaro iri mombe 1 handifuni kuzotunguka nechichemo nyaya yako inoda kunzwikwa ndizvo wakaisirwa chiketura ndizvo pedza kubhadhara zvechiketura wopedza kubhadhara makosti edu tikakutorera chimudhudhudhu tinacho tikakupa nguva shomanana yakangokwana takutengesa judgment yako inoramba iri mombe 1 unobhadhara saka uchibva pano kuramba desikapo chistemba judgment chaiyo yakuuya kwawaita inongoramba iri mombe 1 hatingaiti muindira muriwo tongoti makagara mese oza chiri mwana muriwo katikuindira mumba muriwo hazvikude maifambidzana musina intention yekuroorana bcause ndazwa vakuti hamusina intention chiendai munosaina pamutemo une chichemere pakubhadhara ndine chichemo ndaimbookumbirawo mazuva mazuva tokupa asi mudhudhu hatizendesi toramba takachibata ndo security yedu iyo